akaonekwa vakachemwa zvavo vakachemwa noti mabhazi here wayo mabhazi ndomungaisvika ku 8 kuzoti mota ungadzide mota mota dzanga dziri fararira chaiyo yekuti vanhu vakatoenda kumakuva vanhu vari mumota yake yake papakaipakana kwadzana yese aivepo vachingoti tarasikirwa tarasikirwa aiwa kandozvinorehwa kunzi kwagasara nomwe zvakanaka kana musi waunofa vanokuranga aiwa takaonera ranga iri nhamo zvayo asi kwete nhamo yanga iri funeral chaiyo uyu musikana wekuuk ndiye asina kuzouya nemurume wake hanzi vanga vakabatikana nebasi but vakatumira zvivana zvavo zvino zvimabhunu zvivana zvacho mabhunu asi togone shona imi kana a kana b chaiyazvoseiko zvaingochema granny granny kana imi granny granny kuwesi pakadzika box chimwe chacho chidhafu chaingofenda chakatigo zvakachema handi vakamboendako paya saka zvinonyatsovaziya zvakachema iye akatanga abatikana nebasa problem one murume wajoyce murume ndonyaya ndatofambira pano murume wajoyce akapopota akatoita kuda kuita noise akatozobatwa naana sekuru murume wajoyce chaakapopota ipapa ndechekuti vanhu vese vakatendwa nditi pakatendwa maservice provider but munhu wese aiti akasimuka kuti ndiroda kutenda wauyu wekuuk kandiye akati hapana uyu uyu kahana mari saka vanhu vaingoti asimuka wese atende wekuuk asimuka wese atende wekuuk iye hapana kana one munhu akambomutenda asi kushanda aiwa akashanda ipapo hapo kukanganiswa pakanganiswa asi weuk kauyu anga atenga mombe ndiyenya kutenga mombe dzese two dzakadyiwa panhamo saka uyu kuzopopota kupopota kuti koinini ndaanichichera mvura kutsemura huni hamunditende neianga yango toda kutenda mukwasha atenga nyama maimboonekwa here ikoko uku kwakuri kunhamo kwengamula asi nyama yakauya zvayo takaiona izvi takaiona zvokuti izvo zvindikaenda noana ichiriko ameno kwakasiyiwa uyu mudiki kauyu handizoti akasiyiwa nani pamba pacho pasara pasina kana munhu anopatarisa sho pakutange padongo aiwa paisina munhu veseka handiti vakabva vapera kungowedzokera kudzimba dzavo asi nyama takadya zvepo aiwa ini ndichakunditora ikasara rekandipedze kabhutsa ka ndekavamwe ticha hanzi mangwana kune inspection saka unongoona kuti yapera sho yapera aiwa ndinokuonai ndiripo nendiripo